Vadikani munogonesesa nokuti munotisarudza nguva nemisi kuti titandadzane muchirongwa Mai Chisamba show. Muchirongwa mutinotaura upenyu nekuti nyaya dzatinotaura pano ndedzeupenyu dzinouya mazuva akasiyana siyana. Nhasi tiri kutarisa zuva rakasanangurwa, zuva ratinofunga mwana musikana, the International Day of the Girl Child kana taisa kuchirungu. Asi hazviri kuti ndo patinongovafunga chete ka upenyu vanongofunga mazuva ese. Pane zuva revanakomana nokuti vamwe havatani kumhanya kuti ako vakomana nai. Asi tapinda muchirongwa chanhasi regai ndipe nyanzvi dzedu dzabva kwaMutare kumakomoyo. Nguva yekuti vazvisume kwatiri. Ndotanga nemi muri kunze baba. Mazvita Mai Chisamba. Ini zita rangu ndinonzi Magumise Evans, ndabva kuSimukai Child Protection Program. Mazvita Mai Chisamba. Tinokutendai nouvepo. Mazvita Mai Chisamba. Ini ndinonzi Wadzanai Munyama, ndabva kuSimukai Child Protection Program. Tinokutendai nouvepo. Maita yenyu Mai Chisamba. Ini ndinonzi Ansila Tafumanei, ndabva kuSimukai Child Protection Program. Ndizvozvo kuSimukai kunenge kuri kuitwa mabasa akati kuti. Regai nditange naBaba Magumise. Tinokutendai nokunge muri pano mese muri vatatu. Tinovimba kuti mafamba zvakanaka. Asi sei zvakosha kuti tikurukure pamwana musikana? Mazvita Mai Chisamba. Zvakosha kunyanya panguva yatiri ino kuti tikurukure nezvemwanasikana. Nekuti mukatarisa pane zviri kuitika munyika yedu pane dzino nguva, mwanasikana ndiye anonyanya kusangana nematambudziko akakura zvakanyanya pane zvese zviri kuitika. Ndofunga mungacherechedza kuti takanga tichitaura nezvedenda ratanga tinaro redziwa mupengo reCovid-19. Zvese zvakanga zvichiitika munguva iyoyo nezviri kuitika panguva yatiriko zvino zvinonyanya kubata mwana musikana. Matambudziko anounzwa nazvo zvese anobata iye mwanasikana. Mukatarisawo zvakare kuchinja kuri kuita mamiriro ekunze, ndofunga inyaya iri kutaurika zvakanyanya muno muZimbabwe nenyika dzakasiyana siyana pasi rese. Nyaya yekuchinja kwemamiriro ari kuita kunze inobata zvakare kunyanya nyanya mwana musikana nemadzimai edu. Ndokusaka zvakatikoshera pane ino nguva kuti titarise mwanasikana kuti angabatsirikana sei munguva yatiri mune zvakawanda zviri kuitika kudai. Mazvita mashoko makukutu zvikuru sei zvichibva kumunhurume, nekuti zvaakurakidza kuti tinofungana. Pane mwana musikana ndo pane mwana mukomana, pana baba ndipo pana mai. Vana vasikana ongororo netsvakiridzo inorakidza kuti makudziro atinoita vana, tinongoti vasikana iwe unachengeta vamwe, unatarisa vamwe, unabika. Seiko tichiita izvozvo nekutaura kusanduka kuri kuita nguva toti kudini iko kunyika? Nekuti baba vataura kuti mwanasikana akadzvanyirirwa. Mazvita Mai Chisamba. Mwanasikana tingati igoridhe renyika. Mwanasikana mubatsiri pamusha. Patsika nemagariro edu tinoona mwanasikana semunhu anofanira kudzidziswa mabasa ekuti ararame. Mwanakomana anodzidziswa mabasa ekuti azvichengetedze, kana muchirungu anoti kuti azviprotecte. Mwanasikana achidzidziswa kuti achengete vamwe vanhu. Mukuita mabasa iwawo tinozoona kuti pane vamwe vanozopedzisira vava kutora mukana vachizoshandisa vana ivavo vachipinda mukushungurudzika kwekuti havazokwanisi kunga vaine ramangwana rakanaka. Ndosaka muchiona tiri kuti ngatirangarire zuva revanasikana. Tizvozvo mashoko akanaka kuti ngatimbovarangarirai, nekuti kana tiri nezuva, ndikuya kwauri Ansila, kana tine zuva ratinorangarira, hazvireve kuti mazuva ese atinenge takakotsira kana kuti tisiri kufunga, asi rinoita sezuva rinozvarwa munhu tinenge tiinaye mazuva ese, asi tikasvika pazuva rake raakazvarwa tinorangarira, tichidzokera mumashure tichifunga makuriro ake, tichidini. Ndo zvatinoda kuitawo pamwanasikana. Ivo vanasikana vanozvigashira sei, sezvanga zvitaurwa naWadzanai, kuti munoziva tikatarisa kana kumamisha kana muno mudhorobha, kamwana kari mugrade 3 vanhu vanoenda kumunda, ikako kanonzi ozoya nekudla kwevanhu vese kumunda. Kudiniko? Kudzidzisa vana here kana kuti kudzvinyirira vana? Kanouya kakabata bhasikiti rine sadza rine muriwo rine chikabika iko pamoto, uku kudiko uku? Mazvita Mai Chisamba. Tichitarisa zvataurwa kuti makudziro atakaita chivanhu chedu, mwanasikana anenge achiona sekuti pekutanga achitumwa mabasa iyayo zvinoonekwa sezvinhu
zvinotarisirwa kumwanasikana, zvinhu zvakakosha setsika yake zuva nezuva, but mukufamba kwenguva tikazvitarisa izvozvo, tsika yekuti mwana anzouya nechikafu chemunhu wese kunogumisira kwava nekamwe kakushandiswa kakaomarara pamwanasikana. Hongu kumhuri vanenge vachiti izvi ndo zvaanotarisirwa kuti anga achiita, nekwaariwo anoona sekunge zvakafanira kuti azviite, asi akada kuzvitarisisa zvinogumisira zvava nekamwe kakumukwadza mwiri wake, kumushayisawo even nguva yekutamba nevamwe, nekuti tiri kutaura nyaya yekuti vanasikana vanewo kodzero dzavo. Saka mwanasikana paachapiwa izvozvo responsibility pachirungu yekuti ita zvakati izvozvo, akutadziswa kuita marights ake zvakafanira, sekuti kutamba hachatambi, nguva yekuenda kuchikoro zvikada pamwe kurima kuya kuri kuitwa nguva yechikoro, marights ake atodini, kodzero dzemwana dzakutotsimbirirwa nekuda kwaizvozvo. Ndizvozvo chaizvo mashoko echokwadi ari kutaurwa. Imimi muri kunze uko muri kuzvifambisa sei? Muri kuenzanisa here mwana mukomana nemwana musikana? Nekuti tatarisa pano tiri kuona mabasa. Munoziva kuti dzimwe nguva kana mai chaivo vakarwara vaine vana vavo vaviri, mukomana nemusikana, mukomana anonzi hako kuchikoro, uyu achandibikira. Vamagumise vakomana havagoni kubika here ava? Mazvita nemubvunzo wakanaka Mai Chisamba. Indinoona sekuti kamukudzirwo katakaita mutsika dzedu kanosandukika here? Tingazvishandure here sevanhu vaakufambirana nenguva, sevanhu vaakufambirana nenyika, nekuti iye zvino nyika yese yakunge dunhu rimwe chete? Ichokwadi Mai Chisamba. Kamukudziro ikako katakaitwa katiri kuita vana vedu kanoshandukika. Tinokwanisa kuzvishandura nekuti pazvakatanga kuti zvivepo vanhu tisu takazviita, uyezve tisu tinogona kuzvishandura zvakare. Saka indinoona sekuti vana kana tinawo mudzimba, vakomana nevasikana vese, ngativatorei sevana vedu zvakaenzerana, ngativatorei sevana vedu zvakafanana. Tirege kuti uyu ndiye anopiwa mabasa anenge akasiyana nemumwe, uyu ndiye akupiwa mabasa ekuchengeta mhuri kana kushandira mhuri ivo vabereki varipo. Ikodzero yedu vabereki kushandira mhuri dzedu, kushandira vana vedu. Saka vana ngativapei mukana wekuti vese vakomana nevasikana ngavapuwe mukana wekuita vana, inguva yavo yekuti vaite vana. Mazvita mashoko makukuta ndozoda kuti tinyatsanangura vataura zvakawanda naye kuti ngatipei vana mukana wekunge vari vana, nekuti kune vamwe vana vakunge mambuya, vakunge vana mai, vakunge vakoti, vatiri kuzaza nemabasa. Tichada zvakare kubata kodzero, nekuti tinoona kuti dzimwe nguva vadiwa vatariri nevateereri vanodzivhiringidza kodzero. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Take my power, power, power. An evil is coming. Are worth fighting for. Vanhu vari kurambana, vamwe vari kuti vakagarira vana, vamwe vari kuti vakagarira zvidziyo zvakashandwa. Varume vari kuramba kuzvigamuchira kuti tinofanira kubatsirana kunochera mvura. Asi kana taakunze kwenyika kuti tine tichibatsirana mabasa, kana usina ruzivo, usina kurodzerwa njere dzako pachivere, unofa yakalota. Vadikani tinokutendai nokuramba muinesu. Tiri muchirongwa Mai Chisamba Show, umo tiri kutarisa zuva guru rinoyamiswa 11 October gore negore, ratinotarisa kukosha kwamai, kukosha kwemwanasikana, mai musikanawo mukuru. Handitika, asi hatisi kukanganwa vana baba, hatisi kukanganwa vana komana, asi mumwe nemumwe ane zuva rake rakasanangurwa. Patambonozorora paye tichinwira mvura Ansilia, baba Magumisi vati ngatipei vana mukana wokuti vave vana. Pada vamwe vatiri kutandadzana navo havangambozviziva kuti vari kuda kuti kudii. Mazvita Mai Chisamba, kana tichiti vana ngavapiwe mukana wekuva vana,
tinenge tichireva kuti mukukura kwedu pane zvatinotarisirwa pazera rimwe narimwe kuti tinge tichiita. Zvakafanana nekuti kana ari mwana mudiki anotarisirwa kunge achiwana nguva yekumbobuda achinotamba neshamwari dzake, angava mahumbwe, kutamba bhora, kuitawo zvinhu zvezera rake. Ndo zviri kunzi navamagumise dai tambopawo vana mukana wekuva vana, kwete kuvapa mabasa nezvimwe zvinhu, mitoro yevanhu vakuru, toti yese mitoro iyoyo zvete pamwanasikana. Ndizvozvo mashoko akanaka iwaya, nekuti zvinhu zvikarega kuitwa nenguva, ongororo netsvakiridzo inoratidza kuti kana munhu uye azokura anoita seakasiya zibeu muupenyu hwake hweseri. Ndo pamunozoshamiswa kuti amai ava zvavanenge mwana mudiki nai, baba ava zvavanenge mwana mudiki nai, nekuti pakati peupenyu hwavo pane chavakasiya. Ngatimbobatai kodzero. Ndinoziva kuti tinoda kudzibata apo neapo. Kana tichitaura pamusoro pekodzero, tinoona vanhu vakawanda vachitinyorera vachitiridzira kuti iye zvino isu vana vari kutituka kunoko, vari kutidherera, muri kudzidzisa vana kodzero. Isi tinogara tichivataura kuti mukaona modhererana ikoko, mopindurwa zvakashata, hameno zvitarisei kumba kwenyu, handi kodzero. Kana tiri kutaura pamusoro pekodzero dzemwanasikana, tiri kuti chii? Alright, mazvita Mai Chisamba. Kana tichitaura pamusoro pekodzero dzemwanasikana, tiri kutaura kuti zvinhu zvatinotarisira kuti zvinge zvichiwanikwa kana kuitwa kana kupiwa mwanasikana. Mwanasikana munhu akangofanana nemunhu wese, saka kodzero dzedu dzakafanana, hapana padzinombosiyana, asi zvine zera nemukana nenguva. Pawanasikana tinotarisira kuti pane anonzi idzi ndidzo kodzero dzinotarisirwa the basic rights. Kuenda kuchikoro chinhu chinotariswa kunzi kana munhu ese achinzi mwana anofanira kunge aine nguva yekuenda kuchikoro achinodzidza. Asi iye kana adzidza ane zvaanotarisirwa kuti ange achizoita, zvakafanana nekusvika kuchikoro, kuteererawo muchikoro, kunyora zvinenge zvapiwa, basa rinenge rapiwa, nekuzopasawo kuti vabereki vaite sei wafare. Tinotarisira kuti mwana mumwe namumwe musikana ngaange aine pekugara, asi tinozoshama tichiona vamwe vana vasina pekugara, vakugara mudzimba dzevanhu vachishanda, vava vasikana vebasa, asi vabereki variko. Kodzero yake inenge yakanganisika papi? Vabereki vanenge vatuma mwana pane dzimwe nguva kuti ashande, aunze mari yekuti mhuri ibatsirike. Tinotarisira futi kuti mwanasikana anga ainewo kodzero mapepa anoita kuti azivikanwe munyika, magwaro ekuzvarwa nawo. Pane vamwe vana vanenge vasina kana gwaro rekuzvarwa naro, paanozokura ava kuzoitawo vana vake, anozvara vana vasinawo magwaro ekuti vanozoshandisa kana vakuzotsvaga mabasa, even akatanga kana business. Sometimes dzimwe nguva zvinotonetsa kuti business iroro arinyorese nekuti anenge asina chitupa kana gwaro rekuzvarwa nazvo. Saka ndo mamwe atingati izvi ndizvo zvinotarisirwa kuti mwana anga aine kodzero idzodzo. Ndizvozvo vadiwa tariri nevateereri, ndofunga muri kunyatsozviona kuti hapana pane kodzero yekuti mwana anetse, hapana pane kodzero yekuti mwana asateerere, asi muri kuzviona kufamba kwenyaya yacho. Kana iri kodzero, iye anoitei nazvo. Pataurwa kapa kuti kana akanzi iye ane kodzero yekuenda kuchikoro, anofanira kuverenga kuti agopasa, ane kodzero yekurapiswa, ane kodzero yekugara mumba. Pataurwa nyaya inorwadza vamagumisi kuti vana vari kunoshandaka, zvinhu zvinenge zvaoma. Tiri kuona vana vane ma14 years vachishanda sevasikana vemumba, vana vane ma15 years vachishanda. Hongu pari kutsvagwa mari apa, paipa chiyapo. Mubvunzo wakanaka Mai Chisamba. Paipira nyaya yekuti tikatora vana ava vari pazera diki kuti titi vanoshanda vaunze chouviri mumba kuti mhuri irarame, tataura pekutanga paya tikati ngatipei mukana vana mukana wekunge vari vana. Saka nguva yatinovatora vana ava taakuvaendesa kuti vanoita mabasa ekuti mhuri dzirarame. Ndofunga wadzanai ataura zvakanaka, ataura kodzero dzevana. Zvinoreva kuti panguva iyo yatinovabvisa mumba tichivaendesa kumabasa, taakutyora dzimwe kodzero dzavo, tavatorera dzimwe kodzero dzavo dzavanofanira kunge vanadzo sevana vadiki. Nekuti mwana kana aakuenda kubasa, zvinoreva kuti haachakwanisi kuenda kuchikoro. Kana mwana aakuenda kubasa, zvinoreva kuti nguva yekutamba nevamwe achikura sevamwe haachisina nguva iyoyo, nekuti nguva yake yese inoperera kubasa. Kana mwana aakuenda kubasa kune zvatinosangana nazvo kumabasa zvakasiyana siyana. Mamwe mabasa anoshandwa, kune njodzi dzirimo mumabasa iwayo.
Zvino mwana nezera rake akasvika kunoshanda mabasa mune njodzi dzirimo, ndipo paya patinozoona vana vachikuvara, dzimwe dzenhambo vana vachisvika pakufa chaipo vasangana nenjodzi dzirimo mukati memabasa umu. Saka tiri kuti isusu vana zvine matambudziko akanyanya akakura kuti vana vaende kunoshanda. Hongu mari tinoida, asi ngatitarisei mwana, ngatitarisei remangwana rake. Mazvita tizvozvo mataura mashoko akanaka anosimbaradza mhuri dzedu kuvatariri vevana kuti hongu vanganoshanda, asi vana ava dzimwe nguva vanosangana nenjodzi, nekuti tambotora kana kuti toti mwana ane makore 14 14 years maakutomusiya kuti indogasi uchabika zvakadai ogotarirawo vamwe vana. Mwana angasarowo here nevana vamwe vanozvida kutora kuita chikoronyera chekuti haya kana kari kadika hakadi mari yakawanda. Izvozvo zvese izvozvo hatigone kunge tichizviita. Iri zuva iri ratiri kufunga mwanasikana iri izuva redu here chete rekuti tiri kuzvifunga muno muZimbabwe? Mungati kudini zuva iri rinoshamisei, rinoitwepi Anzela? Mazvita Mai Chisamba, zuva iri harisi remuZimbabwe chete, izuva rinorangarirwa nevanhu vese pasi rese. Mushure mekunge United Nations yagara pasi 2012 ikati ngatidzike izuva iri tirangarire mwanasikana, tichitarisa matambudziko ari kusangana nawo, totarisawo futi kuti zvingadiwa nemwanasikana, tingagadzirisa sei pari kukanganiswa kuti mwanasikana wedu asimudzirwewo azova mudzimai wamangwana anozvimiririra uye akabudirira. Saka izuva riri kurangarirwa nenyika yese pasi pese musi wa11 October. Ndizvozvo mashoko akanaka chaizvo iwayo. Saka muri kuona kuti vana vekuZimbabwe havana kusiyana nevana vekuIndia, havana kusiyana nevana vekuAustralia, havana kusiyana nevana vekuHonolulu. Hapana vana vakasiyana. Kana riri zuva rekuvarangarira nyika yose, takafanana nevamwe. Saka ngatifambiranei nenguva, ngatisangane muchikamu chinoteerera. You're beautiful, you're beautiful. You're confident, you're confident. Ugeza nerunako narubili, ganda remvura nerubili. Ugeza nerunako narubili, ganda remvura nerubili. Mukoko mudiwa naka. Every woman is beautiful with Ruby. Every woman is beautiful. Find yourself. Believe in your Vadikani tinokutendai nokuramba muine tiri muchirombo Mai Chisamba show. Apa tiri kutarisa zuva guru rinoitwa 11 October makore nemakore kubvira 2012. Zuva iroro rinoramba richingoyeukwa tichitarira mwana musikana, tichitarira mai, tichitarisawo mhuri yese vana baba nana mai. Iri zuva rakangosanangurwa chete. Asi kana tiri kutarisa zuva iroro, tiri kutarisa zvakare upenyu, tiri kutarisazve makudziro atingaite vana vedu, nekuti hatigoni kungoramba tichiti mutsika nemagariro tinodai, mutsika nemagariro tinofanira kufamba netsika nemagariro dzedu, asi tichinatsiridza zvinhu zviri kufambawo nenguva kuti upenyu hureve chinhu pamazera atinenge tiinawo. Baba Magumisa, handizivi kuti mungade kuti kudini kunyika takatarira izvo. Mazvita Mai Chisamba, mashoko angu andingada kupa kunyika ndeyekuti chimwe nachimwe chine nguva yacho.
ndichiti chimwe nachimwe chine nguva yacho. Ndinoreva ini kuti munhu achikura kubva achizvarwa kusvika kunoguma upenyu hwake, tine nhambo dzatinofamba muupenyu. Saka nhambo imwe naimwe muupenyu ine nguva yayo. Saka mashoko angu ndeyekuti patinenge tiri kukura tichikudza vana vedu, ngativape mukana wekuti vararame upenyu hwavo panguva yavari mukati meupenyu hwavo. Kana vari vana, ngativape mukana wakazara wekuti vanyatsokuita vana. Vanyatsoita vana, vanyatsa kunzwa kuti kuita mwana chii, vokura, vachikura, vachifamba. Pavanozokurawo kuita vanhu vakuru, tovadzidzisawo nekuvagadzirira kuti vazoita vana mai, vazoita vana baba vakakwana, vakazara, vanogonawo kuriritira mhuri dzavo zvakanaka. Ndikangoti Mai Chisamba ndo mashoko angu andinosiya. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kusiyirwa uku kwatiri tese tese kuti tinyatsonzwisa. Asi chinofadza mutsika nemagariro hapana asina mwana, nekuti tine vatariri vevana tinovati vabereki, tine vabereki vananya kutumbura tinovati vabereki, nekuti kunyange vana vatete vako, vana vako, vana vemunin'ina wavo. Saka mutsika nemagariro hapana yasina mwana, zvichireva manje zvese kuti tese tine basa. Ndiri kuuya kwauri wadzanai. Mazvita Mai Chisamba, ndingangoda kukurudzira nharaunda yese nevose vakateerera kuti patiri kugara nevana ngatirangarire zvinhu zvina zvandichataura. Chekutanga, patiri nevana vedu vanasikana, pane zviri kuita hausi kusarudzwa here, inonzi discrimination. Tinokurudzira kuti vana pese pavari ngavasasarudzwe. Semubereki ukaona mwana wako achisarudzwa, zvinoreva kuti pane chausiri kuita chauri supposed kuzadzikisa, pane kodzero yake pairi kusaririra. Tinokurudzirawo futi kuti pane zvose zvinenge zvichiitwa mumba kana munharaunda zvakanakira mwana here, inonzi yo the best interest of the child. Kana iri hembe yauri kutenga yakanakira mwana here, akaipfeka akabuda panze, vanhu vanomuona sei? Vanhu havazomushungurudzi here kana kuti havazomutori vachimushandisa, nekuti mapfekedzero atinenge tamuita anenge asina kumira zvakanaka. Chechitatu, tinokurudzira futi kune vabereki vese kuti vana vedu ngavabatirane nevamwe vana panenge paine zvinenge zvichiitwa, inonziyo participation. Kana iri nyaya yekuti kuchikoro kune mitambo iri kuitwa, mwana wangu ane zvikwanisiro here zvekuti akaenda pane vamwe vana anokwanisa kubatiranawo navo. Zvinhu zvakakosha kuti mwana anga ainewo magwaro, ainewo mapepa ake, zvokuti kana pakanzi toda kuenda kumasports anoendesawo bhethi rake achinomirawo nevamwe. Kukanzi kurudiwawo mari dzekuti vakure bhazi anoendesawo. Saka vana vedu vari kukwanisa here kubatirana nevamwe vachishanda zvakanaka? Chekupedzesera, pane zvose zvatiri kuita, tiri kukurudzira here kuti vana vedu vakure zvakanaka mupfungwa, mumaitiro, panyama uye magariro munharaunda? Kana zvatiri kuita tichiona kuti zviri kukanganisa vana vedu, hausi kukwanisa kukura zvakanaka mupfungwa kana panyama, zvinoreva kuti pane patinenge tichikanganisa sevabereki, panenge pachida kuti pagadziriswe. Tisati tatsvaga kuti vamwe ndo vari kukanganisa kodzero dzedu vana vedu, ngatitange tazvitarisa isu sevabereki mudzimba, tozadzikisa zvinofanira kuzadzikiswa. Ndizvozvo mashoko makukuta watauraiwa, nekuti dzimwe nguva zvatinotadza isusu vabereki zvinetsverudza vana vedu, zvinoshungurudza vana vedu. Wongororo netsvakiridza yatakamboita rimwe zuva, takamboenda mune chimwe chikoro chemuguta reHarare. Chikoro ichi chinotaura kuti ndoziva kuti kana vanhu vachienda pachikoro vanowanzoda vana venharaunda imwe chete, asi vabereki vakawanda unoona mwabva kure kure uko okumbira chiadhiresi, mwana wowana nzvimbo apa audi. Kana nguva iye yekuzotora vana yasvika, vamwe vabereki vanongoya vongotora vana vavo dzvamu dzvamu, vamwe vana vanongoenda padi. Unoona vamwe vana vachingotenderera kwavabva kure, havana mari yemabhazi. Ndipo pambotaurwa pai kuti vana vedu vanopedzisira vaushandiswa, nekuti vanenge vakunzi kana kumakombi kana kumachovha kana kupi, uya ndikutakuri. Asi kana wazotakurwa mahara, pane zvemahara mazuva ano. Ndouya kwauri Anseli. Mazvita Mai Chisamba, kuvesa vakatarira, kurudziro yangu ndeyekuti kuvabereki ngatichengetedzei vana, tivape kodzero dzavo dzakakwana. Kune vamwe vanenge vachiona zvakakodzera kuenda kunoshava kana kuti vanenge vakupinda mukuroorwa zvakare. Ndinokurudzira zvakare kuti patiri ngapave pane vana vedu, ngatisasiye vana kumba, nekuti mukuvasiya imomo ndo mukuwirwa nematambudziko akasiyana siyana nekuda kuti vanoshanda vachitsvaga chouviri. Zvakare kuvana ndinongokurudzira kuti ngatiti kana tapiwa kodzero dzedu toshandawo nesimba tichiitawo zvakanaka, zvakafanana nekuti mwana apiwa kodzero yekuenda kuchikoro,
iwo semwana chishandawo nesimba mubereki wako azofara neramangwana rako. Mazvita ndizvozvo ndokutenda kezvantsilia wataura kuti kana maendeswa kuchikoro shanda nesimba. Chikoro chakanaka, chikoro chinozarura mikova, chinozarura madhoo, musuwo yakawanda. Nokuti vamwe unongonzwa mazano vamagumise kunongonzi ihasla. Unotoona munhu ari kugutsikana kwazvo kanzi ko baba vanoshanda kunzi ihasla, amukanzi amai vanosenza kupi vahasla. Handiti ndo kungokwana pese, hatisi kuzvishora, ngazviitwe pazvinokodzera kuitwa, asi dzimwe nguva hazvizotipa upenyu hupamberi hwakanaka. Ngatizviitei asi tiine kachikoro kedu kekuti panenge pavhurika mukana topinda ipapo. Munofungei nenyaya yasumudzwa baba Magumise naNtsilia yekuti vabereki vanoenda kunoshava? Kushava kwakanaka, asi umwe mwana anosiwa ari mugrade 1 mozosvika grade 7 haatoziva mai ake anoona papikicha. Munofungeini kushava kwakadaro? Mazvita, nyaya yamasimudzai yasimudzwa naAnsila iyi inyaya yakakura, inyaya yakakosha kwazvo. Tiri kuona munharaunda dzatinoshanda matinogara vana vachisiwa, hongu zvinhu zvakaoma, vabereki vari kuenda kunoshava, vari kuenda kunotsvaga mari chekuti vararame. Vamwe vanobuda kunze kwenyika chaiko vachisiya vana, vamwe vari muno munyika vari kubva kuguta iri vachienda kune rimwe guta vachisiya vana. Vana ava vanosara vari vega. Vana vachinge vasara vari vega, sekutaura kwandamboita pekutanga kuti ngatipei mukana vana, inguva yavo yekuva vana. Zvino kuti vaite vana vakazara, vanodawo kuchengetedzwa nemunhu mukuru anenge ari pedyo navo. Vana tinovaziva sevana, asi kana vakashaya munhu mukuru anovapawo mazano, anovatsiura, anovadzidzisa kuti vakure zvakanaka, tagadzira rimwe dambudziko zvakare. Tiri kuti tiri kupedza dambudziko reurombo rekushayikwa kwemari mumba, tichienda kunotsvaga mari, tichisiya vana. Asi dzimwe nguva ngatichenjerei vabereki kuti tiri kutogadzira rimwe dambudziko zveratiri kugadzira, nekuti vana ava vatiri kusiya vari vega. Dzimwe nguva vabereki vanoenda vashanda vaita mari, vanotumira mari iya kuvana kuti mari iyi yatumirwa itai zvakati nezvakati nezvakati. Asi dzimwe nguva handiti munoona Mai Chisamba nguva yatiri kurarama iyi kune nyaya iyi vana vari kutora zvinodhaka, vari kutora zvinodhaka. Maita zvakanaka, ndine urombo kuita sendinokugurisirai nenguva yedu ndouyu inobva yakwikwidzana nezvakanyanya. Hongu tinoda kuenderera mberi nechirongwa chedu svondo rinouya nekuti hatina kunyatsochibvuraudza. Nyaya yekushava kure, vana vachitambura, vazhinji vakupinda muna ndaisireva, vamwe vari kufa, vamwe vari kukanganisika. Imanga mitandadzana nesu, maonei, madzidzei, makasununga kuti ridzira kana kutinyorera. Asi sati taenda, regai nditore mukana uno wekutenda vadare vedu vatyaira zvirongwa zvakanaka. Ndinokutendai vaMagumise, wadzanai ndinotenda Antsilia. Munongoziva wadi watariri kuti kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba Show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Ngatisanganei pane chimwe chikamu. Svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndinwenyu Dr. Mai Chisamba.